Rosie, Shitty, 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 Shitty. Vanoti iwe pana shona wapinda sema hara wakatobata simbisu mabouncer ati vara hanzi chibudisa 20 ofamba iye manje ananguunza 30 muchikwama wamama isupatopinda mabouncer ananguona 20s packaged up in 50s havandireki ndisingapindi like Rose I'm the boss and I be with women that menage with Chikwata chema tombo man that just means that we go hard. Yeah, man, that means I ball. Mugabe means I... It's the cartel.